Izvi ndasvika pane timu yainga ichiita movie rani iyi timu yakakemba apo awani saka Domboshava muno mukuitika zvino ndika so now again ndimbotaura ndingotora 1 2 3 wandingoita se wandokwasatana nawo ndingonzwa kuti movie yayo inonzi chii warifunga kuti sei nayo inobuda rini chichi so that tinoatsa understand kuti vari kubva kupo vari kuenda kupi timu ikuimba ndafunga mukuinzwa ndi. Right guys, ndasvika pane timu yanga ichishuta movie rawo saka ndangodaidza King kuti vambotare kuti movie rawo rinonzi chii vari kufunga kuita sei naro richazobuda rini. So King, how are you? Ndafunga kuno munhu kunyatsobuda zvakanaka. Yesaya munoona King here guys. Aiwa mukatsona ndafunga kana smart akarowa kumberi. Saka King munonzani? Inini zita rangu rekuzvarwa ndonzi Munyaradzi Mutyiwa. Munyaradzi Mutyiwa. Yes. Aiwa King, welcome to Sim Reality ITV. Pakanaka. Mudara movie yenyu inonzi chii? Movie inonzi a poor village girl in love with a prince. All right. I think fire queen. Do queen ndini? Ndizo. Mambokadzi suka padhuze. Ya ndiripo zvangu. Murise mambokadzi. Ndinofara zvangu. Ini ndoitwa Djsparks munonzani? Indoitwa Tashinga Mushori wazita rekuzvarwa naro. Right now tina Tashinga naMambo ndiye angari mambokadzi pamutambo uyu. So mutambo uri kubuda rini King? Madate anonetsa. Ndikapa munhu date tikazotadza kuribata nekuda kwelogistics dzichiitika anogona kuti blame but regai ndishandise word rekuti very soon. Very soon. Very soon. Some drama inenge iri pachii kuti maybe tadazochekawo maybe after kana maybe 2 weeks 3 weeks. Pekutanga patinganyanya kuvimbisana nepanapa vauzive kuti panonzi pachii panapa yashiriwana handizvo then paYouTube vanenge varipo old movies then vanongomatarisira mumachannels tichatirai kuti ringopindawo mumachannels akawanda anowanika movies emuZimbabwe. Alright. Asi munewo maplans ekumboendesa kana movie yenyu kana kuTV like izvozvi tine maTV station akati anokwana kuita 3 tine ZTV tine 3K tine ZTN pane here kwamukurongwa kuti movie tikona zvoruwana pamanational TV ari muno muZimbabwe. Urongwa hwedu ndehwekuti product yedu iite the best possible quality yayo then munhu wese anofanira kuti aitsvage. Isusu hatifanira kufonera vanhu vemachannels but ivo vanofanira kutifonera vachiti product yenyu tiri kuida uchi. Do you get me? Vachiti kudo uchi. Good Skin. Saka mungona kuti summarize kuti nyaya chii so that muri Zimbabwe ngozi kakasamari ukadikidiki kenguva dzati mayanya. Nyaya dzedu dzakawanda but ndogona kungosummarize shoma. Exactly kana 1. Muchaona True Askana mufilm. Alright. Vanenge vaine conflict yemukomana vanenge vachida prince True Askana. Ndo yandanyanya kukasira ngo nditaure. Vanoiti mujolo pandemic mulanguage yanasi but apa tetiri edu mu epic movie. Saka language yacho inenge yakasiyana. Alright. Aiwa King ndafara kutara nemi ndafara kuti muri Zimbabwe ikuziyewo kuti kune movie roda kuuya so togona kuwana namba dzenyu so that itaona kuzokuconfirm wana pa WhatsApp kana pachipa tinongobvunzawo kuti movie yedu yakazobudera aufa namba dzenyu todziona sei? Namba ndokupai dzangu. I don't know kuti namba dzebasa dzongoti kwasazobvunzawo kuti already producer ari padhuze regai tikupedza process tapota chirona producer what to them kuda sei Djsparks. Alright muri Zimbabwe movie redu nonzi award ndo the film redu tisita rachona saka apa tiri kuita epic number dzedu kana muchida kunge muchitibata 0773 977 989. Alright, mona kudzokodza because I know kuti pana vamwe vari slow pakuita se pakubata zvinhu. Alright. Tinodzokera zvakare 0773 977 989. Inoita WhatsApp, inoita zvese ipapo. You can call, you can text. Alright, so muri Zimbabwe kana muchinge muchizoda movie iyi yatikuta nezvaro panapa mune makubata namba dzataurwa pascreen idzo dzatakanyora futi pascreen idzo zodzo ndo namba dzavanobatika kumana so that munobvunza kuti movie yazobuda because havanoda kuti promise kuti movie robuda rini just because avasoda kukudisappointai vagona kuti muswe mande bvezopfuura. So guys namba ndidzo dzodzo maanadzo stare channel maanaro. Thanks guys, I wish you the best. I hope kuti chinhu ichochichi chichaputika because I know kuti obvious mungona ngamine imwe information ngatakanganwa especially ama 2000 yavanenge vasingazivi zvinhu zvaitika kudhara. So I know kuti this movie change chabatsira vanhu vakawanda. Chabatsira vanhu vakawanda. Mvana wangu bo yakuno kuna mazera ese. Mvana wangu nozati Mr. Chinja. Moma wairi kiribotana uno. Right, unonzani? Nanzi Ash. So wangu chekita pa movie ndani.
Ndachiita pamuvi aiwa ungori ani iwewe pamuvi kuti zita remuvi tikuriziya ungochekita sani chibombiri right ndachibombiri makaipa mudara right guys pane imwe team iri panapa ikuti ati yachinja zvayo but irimo mumuvi saka guys munogona ngomoriso muri yezimbabwe mungoti whatsapp guys makadiko muri yezimbabwe ndetwa terence taga ndiri mubato reaudi change ndiri muno ini ndetwa denzel change ndiri mosachiri chiri mpoto chiri mpoto ko king man inonzi innocent nendiri mosamatemai. Yeah. All right, Matemai. Yeah. Big up yourself, Matemai. Big up, guys. Thanks, Adiga. Thank you, Djsparks. Bo guys. Right. Takaenda. Aiwa, muri Zimbabwe ndofunga mangoita se mangozvionerawo kuti aiwa maya movie kuno ku huchi kuno mukaka and guys ndaona zvinhu zvakadongeka kuti zvinhu zvakawandisa zviri kuno zvakarongeka zvichiitika panapa. Anyway, icho. This is Tina's Lick on the mix. Boy Fresh on the track.